akapezera kupenga nemutoriro luda ndiani wamnoti luda mukoma wangu mukoma wako apezera kupenga akasvika pakupwanya dho achida mari yekunotenga mutoriro tuye mama wakatengesa hembe dzavudzise wakatengesa kumara ini wakuva magisa kuvochemedza ziri kwere hakuna zvakadaro ziri kwere momzi mune vana vadiki muno muna vadiki matichi panyaya mutoriro kana vachipita mutoriro unafekta vana vangu pozopita murumu muswa chaunonzika kusununwa unouya put from next to us but unouya nounzwa kununwa murumu vangu so unafekta vana muna vadiki muno nyanya ndiana nokutengeserai unotenga munotenga kwa maijeni banza zita rataurwa hanzi ndotenga kwani kwa maijeni handitika wapezera kutenga rini ikoko pane mazuva handitika isu tichatungokumbira kunemi baba chatikuda utano hwenyu handiti muri hama yedu hatina kuvengana aiwa asi nyaya iripo ndekutoti kuti tiuye pano information inenge yauya yekuti muri kupinza vanhu mumba umo muchipfuta navo mutoriro isu chatiri kuda utano hwenyu hwakanaka kwete hwamuri ndokuzivai musina kudai handiti chikumbiro changu ndechekungoti tisiye tibatirane tiri pamwe chete tine maskills atiri kudzidzisana kumayouth ari kuita zvemutoriro kuti aidha unopiwa kana capital yekutanga kuita huku pamba pano ndipako ndoziya handiti wotaurwa even wakatanga nehuku 50 zvinhu zvese zvinofamba zvakanaka pamba pako pane space apo hatisina kukuvenga hama yangu tangoita kuti isusu tiratidza kuti tine rudo newe amisa trim dombo ndoda kubvunza kuti katizerezeta dombo faction cameraman uyu anonzi DC hatisi kuzonyara munhu kana kutya anotengesa mutoriro hatinoda kumupa warning yekupedzisira DC uri kunzwa uri kundinzwa here ndati tikukupa 1 hour DC hatisi kurwisana newe hatisi kuita sei asi mutemo ndocharwisana newe tikukupa 1 hour yekuti ukliye zvinhu zvako zvese zvauinazvo zvemutoriro kana wakanohodha indonodzorera wakahodhera akupe mari yako kana usisina chibva chera kakomba pasi uchere wasvipira ipapo kuti handichatengesa mutoriro ndizvo toda chokwadi because information tinayo ukatinyepera tokusiya kumapurisa izvezvi uri kuwana kuti mutoriro taura kudhikwa chikonasi deedzeresa maigadi yangu ndege kudhikwa chikonasi kudhikwa chikonasi muri kuda kuurayire vana vevamwe vanhu vamuri kudzidzisa mutoriro haina nzise munhu mutoriro wamunoputa neodha nani ndoputa ndega ini unoputa wega ndozvitengera wangu zviri sei aiwa ndiri right anzi waimborowa ndaimborowa mutoriro chii chawaizoita waurowa unotanga kubehava sirizo unotanga kutofunga kutobira vanhu kana kutoita zvinhu zvakashata musociety unotoita munhu akashata hautozotarisike unenge watongo munhu anotongo asingatombotarisike zviri kunzi munhu akarova mutoriro hapana chine musoro chaanoita unofa uri rombe because mari dzachona idzodzo unenge uchiba kuti utenge saka hapana zvine zvichaonekwa kwauri zvino kozvocampaign against madrugs aya unozviona sei aiwa campaign iri right zvekuti inotoprotect vana nekuti zvikutorwadza vabereki vari kutogara vane mabp saka zvatiwo problem yeeveryone hati ndinenge ndakarohwa nepara apa mudheni nezuro hauna kurara pamba pano wave kutosvita mugara unomaina mumba iwe maunorara kufamba mfamba mumba maunogara wave kutozvita uri ficha fambo famba mfambo kudonza tambo rimwe ramazuva mutezi tora zvifambo hakuna zvakadaro zviri kwere hakuna zvakadaro zviri kwere. Today we are here in Chitungwiza and people are saying no to drugs. We have Mr. Councillor. Mr. Councillor, what your full name? Give us your full name. Innocent Jenje, Ward 20 Chitungwiza. Chakutati mu campaign against my drugs muno mu community yenyu yechitungwiza chi tofunga chaita kuti tinge tichiita chirongwa ichi mu Ward 20 muno muchitungwiza inyaya yekuti ruzhinji rwema youths edu mageto youths akuzviti mageto youths mazuano vari kupenga vamwe vari kuita masuicides kuzvisungirira vamwe matsotsi chaiwo ekutopaza dzimba dzevanhu pamusana pedrug rinonzi mutoriro. Sasa sekufunga kwenyu imimi chii chiri kuita kuti vafana ava vechidika vatore madrugs sekufunga kwenyu imimi? Sekufunga kwangu chiri kuita kuti vana ava vange vachitora madrugs inyaya yekuti vanhu vasiri kuda kudzidza maskills ari kuitwa nevamwe zvakafanana nekuita kuzviitira kana kuita project yehuku chaidzo. Saka vakomana vari kuita nungo dzekushanda vozopedzera vaona kunge aidha kusenzesa madrugs kunopedza dambudziko rekuti vange vachingowana zvekuita. Vari kutengesa mutoriro vese vamukati mavakakodzera kugara pamusana pehusatanist hwavari kuratidza hwekutengesera vamwe vana chinhu chinopengesa vasingape vana vavo.
saka tati tibatirane tiri pamwe chete vagari. Hapana anotyisa, tese ikodzero yedu kudzivirira vana vedu ari kuchitengesa. Kana hondo naye inobvumirwa kusvika aenda kujere nekuti tanyarana ari kubva kukare tichifunga kuti vanhu vachanyarika. Asi nhasi ndozuva rekupedzisira inova last warning kune vari kuzviita. Hatisi kuhesiteta kupinda navo mumakotsi, tichapinda navo kusvika vaenda kujere tagutsikana. Ende vavari kupa mari vese takuvaziva kumapurisa, taakuziva pekuenda nepekugumira. Saka sunungukai vabereki, musatya kutaura pari kutengeswa mutoriro, musatya kutaura ari kutengesa mutoriro, ende musatya kutaura ari kuputa mutoriro, nekuti tikuda kupedza chese chine chekuita chinonzi mutoriro. Ari kuputa anofanira kuenda kujere, unoputira ari mukati apa kana apiwa nehurumende ari ikoko ndizvozvo. Ari kutengesa oenda kujere, unotengesera magadhi jere ari kujere. Saka isusu tikubatana semhuri yeward 20 kuti tati zuva ranhasi maawa asara 1 hour hatichada kuona chinonzi mutoriro, ende ziso redu ririmo mumusha imomo. Mumwe achachitenga chisanatsoona kuti muri kuutengesa here, ouya neinformation. Saka musanyeperane, izvezvi tatomakana chaiko kumakana kwekuti hatisi kuzonyara munhu, tikuenderera mberi kusvika dambudziko iro rapera. Takatangira muward 20 tofunga ticharipedza kusvika Chitungwiza yese. Tatenda vabereki, ngatishande tiri pamwe chete, ngatishande tese. After this campaign munofunga kuti zvichachinja? Tofunga after this campaign zvinhu zvichachinja. Why ndiri kuti zvichachinja? Isusu tikufamba tichienda futi panzvimbo dziri kutengeswa those drugs, tichiudza vari kutengesa kuti this is your last warning, and the warning atiri kuvapa ndiye just an hour yekutoti tikangoona munhu anenge abuda ipapo nekuti tine ziso rakawanda rikuona kuti zvikufamba sei. Isusu tikaona munhu anenge achibuda ipapo atenga that drug, isusu tiri kungonotora munhu iyeye ari kutengesa drug tega semaresident, tiri kuita inonzi citizen arrest. Tobva taenda nemunhu kumapurisa patown center ndo police station yedu. Saka isi tikuziva mapurisa aripo futi pakupa vanhu mari, vachibhadhara vanhu vanotengesa madrugs vaye vachipa mapurisa mari. But then takuzviziva izvozvo, tichaita make sure kuti munhu wedu watabata iyeye ari kutengesa madrugs totera kusvika aenda kwamakoni kuzoitirwa docket rake, oenda kukoti, tichitera kukoti kusvika tasvika kujere tichizviona kuti akinurirwa dhoo rejeri mujeri, ndokuti tibva taregera kuramba tichitera. Impossible is the word found in the dictionary of fools. Who said the Chitungwiza will never change? Chitungwiza is changing. Mageto is not to drugs that anzi avachatomboda chinonzi mutoriro muno. Taita make sure here kuti tamusungisa, tamutera kusvika kukoti, tamutera kusvika kujeri, tichiona kuti zvechiwaiswa mujeri here. Saka kutanga nhasi mutemo zvinhu zvese zvachinja, ngatiudzivisa nevabereki. Izvi tikungozviitira kuti tichengetedze mhuri dzedu, hatina tiri kuvenga asi kuchengetedzana pachedu, nekuti hapana achaona kuzotichengeta tikasazvichengeta tega. Maita basa, maita basa, maita basa. Pana ngusisi? Mdazeji baba. Boss stand yani? Stand Limas. Limas. Anzi maimbo rova kamda? Adejombo puta. Chicha kaitika tutanga kuro? Ndikangorowa niti pandanga kuchunagirwa naro pandanga kuchurirowa because ndaisachoda kurara. Ngosingade urare? Chicha izoitika kana waurowa? Ndakurowa nenge ndane power ka nenge ndisingachode kurara nenichoda kuita action kuzowaroyeka wakanoda kundiwira wentondoona ndakamuka waichotsamwa. Ndogona ngogurira ina mudhara tembo because handisi chidembo. Vakachondiona ndakapfeka label because mimi nemakebho. Ana mebho kandiwa vanenge vachichoda kuchondiona kunge ndine imwe yandoita madeko but ndinenge ndakachopfeka jeko. Handisi chiseko. Saka macampaigns ekuti mutoriro umire uri kuzvisapota here? Tikuzvisapota but pane vamwe vanozvipromota. Ina handigare kwachihota handifambe nemota. Tuye mama wakatengesa hembe dzavudzise wakatengesa kumaro ini wakuva magisa kuvachemedza ziri kwere hakuna zvakadaro ziri kwere hakuna zvakadaro ziri kwere hakuna zvakadaro wangu zvise aiwa ndiri right. Anzi waimborova mutoriro? Ya taimborova. Chii chaitika? Hausi right, unokonzeresa mahallucinations asiri right yekuti ukaurova ukashaya mari unotopedzisira wakutoba kana zvinhu zvevanhu mumaraini unopedzisira wane bad habit. Ndara munoti chii nyaya yemadrugs? Nyaya yemadrugs toti pasinayo yatikwadzira wana amarombe, vamwe wacho atomarovha dzambavha, havasisiri wana
watinoziya semaberekero atakawaita. Tinoti madrugs ngaamiswe zveshuwa vana vari kupenga, vana vari zviri kutorwadza, vana vatambura. Varongoswera vakarara vachiba hembe dziana mai vachitengesa saka zviri Mutoriro izvi tiri kuti no. Madrugs ari kupengesa vanhu zvikuti vari kumarowa dai vasiya. Tukuti vari kumarowa dai vasiya because zvikuraya. Zvikuraya. Mahwano? Aiwa mahwani cheche. Such a thing times like this. Times are hard, like ndo first campaign yenyu here kana kuti makamboita imwe campaign yakadai? Tikangoti muchidimbu campaign yatiri kuita iyi haisi yekuti tatanga nhasi pamusana pekuti masvikawo muchiona program iripo nezvivhitivhiti aiwa. Program yatiri kuita hatisi kugara pasi nenyaya iyoyi, saka mationa tichitaura kuti tapa vanhu 1 hour vari kutengesa nevari kuputa kuita kuti isusu tikuramba tichienderera mberi kusvika zvapera zvese, nekuti wese ari kuita nhare, nekuti tauzivisana nhasi kuti aiwa hatichada Mutoriro muunity H.